Makazoi zvakare wana waMwari, mufaro wangu kukuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Sekutaura kwedu tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inogona kupindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka sunungukai kuramba muchititumira mibvunzo yedu. Takutenda kune vari kutumira mibvunzo mazuva ose. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka. Musatyawo zvakare kana kuzeza kuramba muchiforwardirawo vamwe material yamunenge mawana pano. Haina macopyrights. It's meant to reach to as many people as can be possible. Toda kutarisa mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu muzuva ranhasi. Ari kuti iye, kunhai pastor, how can we establish the exact day which God commenced the creation for us to reach to Saturday as the day of rest? Tinonyatsoziva sei pastor kuti musi wakatanga kusika Mwari unonzi day 1 day uyu kuitira kuti tizozive kuti saka patati Saturday apa shuwa ndo 7th day. Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Now pfungwa yekutanga endera kuti taurisa taverenga mavhesi kune vakambotarisa zvidzidzo zvekumashure zvikuru sei chidzidzo chatakaita chekuti how can I study the Bible. Takapanana 8 maprinciples atinogona kushandisa kuti batsira pakuverenga Bible. The other of the 8 principles inoti iyo let scripture interpret itself. Scriptura sui ipsies interpres. Scripture interprets itself. Saka isusu sevanhu hatigoni kuuya nepfungwa dzedu panyaya iyi. Bhaibheri rinofanira kuzvidudzira rega panyaya iyoyo. Kana richiti day 1 riri kurevei, kana richiti day 2 riri kurevei, the Bible must be able to do that. Ndoda kudzokawo papfungwa yechipiri zvakare yekuti chakanakira nhaurwa yebhaibheri ndechekuti tinotori nevane umpo vari ma-eyewitness vakaona nemaziso zvinhu izvi zvichiitika. Saka kana vaakuzotiudza manhu zvakaitika musi wakati, isu hatigoni kuvaitira nharo because ndo vaivapo. Kana tangovaitirwa hedu nharo kwangowo kuda kunzvenga hedu chokwadi kwatinenge tichiita, but ma-eyewitnesses akakuudzai kuti bhazi ranga richibva neuko rikauya rikarovera pamuti, imimi wanga wasipe muti kana hazviiti muti haungamborohwe nebhazi riri kubva uko, zvinorovera richibva uko, panenge patoita dambudziko. Saka dangoverenga mavhesi mairi anopruvha kuti vanhu pandichazoverenga zvinhu zvakaonekwa nevaivapo nguva yacho Jesu achifamba panyika. Luke chapter 1 is one of the eyewitnesses akanyorawo zvakare bhaibheri. Verse 1, for as much as many have taken in hand to set forth in order a declaration of those things which are most surely believed among us, even as they delivered them to us, which from the beginning were eyewitnesses and ministers of the word. It seemed good to me also, having had perfect understanding of all things from the very first, to write unto you in order, most excellent Theophilus, that you might know the certainty of these things wherein thou hast been instructed. Ndiluku aritorati taitawo mawitness and hakunyorera imimi Theophilus kuti munyatsonzwisa zvinhu izvi because handiri kutoraya dzisingano takazviona taivapo. And mukaenda kuna 1 John 1 verse 1, John anotaura almost the same thing, zvatakaona nemaziso tikanzwa nenzeve tikabata nemaoko ndo zvainoita. So these guys havasi kunyora ngano, vari kunyora zvinhu zvavakaona. Saka ngatichibvunzei Luke manje kuti Luke, iwe uri kuti wakazviona iwewe, chitiudza kuti how then do we establish kuti first day nderipi kuti tigone kusvika paSaturday as the 7th day. Saka tinoenda kuna Luke iyeye chapter 23. Luke chapter 23. Ndoda kutanga kuverenga kubva pavhesi ya50. Luke 23 verse ya50 ndichidzika inoti iyo, and behold there was a man named Joseph, a counselor, and he was a good man and just. The same had not consented to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a seat of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. This man went to Pilate and begged the body of Jesus, and he took it down and wrapped it in linen, and laid it in a sepulchre that was hewn in stone, where never man before was laid. And that day was the preparation day, and the Sabbath drew on. The Luke aivapo achizviona Jesu mutumbi wake wakanoburutswa naJoseph waArimatea, apedza kukumbira Pilate, ndipenyu mutumbi uyu ndinouviga. Zvanzi akauviga muguva rasina kumboigwa munhu, ratova dombo rakacherwa. Zvanzi zvinhu zvakaitika pazuva rinonzi preparation day, sabata raakuda kutanga. Ndi Luke aivapo ari kutaura kuti musi wakafa Jesu akavigwa unonzi musi wegadziriro, zuva rinotangira zuva resabata. Inzwai munzwe. And the women also which came with him from Galilee followed after and beheld the sepulchre and how his body was laid, and they returned and prepared spices and ointments and rested the Sabbath day according to the commandment. Ndi Luke aivapo. Zvanzi vakadzi vaivanga vabva naye Galilee
vakateera vachionawo zvese nezvakaitwa naJosefa waRimatiya vakazviona, nepanga avigwa naJosefa vakapaona, kanza vakabva vadzokera kumba vakanozororawo musi weSabata because raratotanga Sabata. Chapter 24 verse 1. Now on the first day of the week, very early in the morning, they came to the sepulchre bringing spices which they had prepared and certain others with them. But they found the stone rolled away from the sepulchre. Vanzi vakaenda kuguwa, the same women, Sabata rapera manje, first day of the week, vakaenda kuguwa. Vauya nemishongo yekuti vachizodze because havana kuzogona kuzodza Jesu musi wafa, musi weFriday. Vauya kuti vachimuzodze, vakatoona dombo ratokungurutswa Jesu asimo amuka. Saka Bhaibheri rinozvidudzira rega. Riri kutiudza kuti chinonzi first day of the week ndo musi wakamuka Jesu kubva kuvakafa. Saka ukaenda kuna Genesis pachinzi first day, day 1. Bhaibheri rinozvidudzira rega rokuudza kuti kana wanetseka kuti day 1 chienda kunhoroondo yekufa nekumuka kwaJesu Kristu. Jesu akafa musi wezuva regadziriro. Musi weSabata hapana chakaitika. Musi wekutanga akabva amuka. Saka day 1 is the day which Christ rose from the dead. The Bible interprets itself. Mwari aukomborerei. Amen.